Right, mastreets esocial media maninoswera nichiona kuti zviri kufamba sei. Aiwa, nhasi ndaita kufambira nyaya dzachona ndiri kunoku Kariba demo. Aiwa, ndofunga vazhinji venyu makadzidza nezvaro. Taitofunga kuti it's a mystery, something that doesn't exist. But today I've decided to come here in Kariba, at the Kariba demo, Patsanrana, Zambezi River. This is Zambezi River, and then Muserumo, do Kariba demo, and that's why it is called Kariba demo. The name, Kariba, and Kariba demo, and it is Rudi Kwesa Kwamuri, Vazukura Crusade, and Chitenda Kutinda Muri Vatano, that in Bokurati, Shoma Zunon Panapa, Sekona Kwenyu, Panapatiri, Pantoripa border, and Pantoripa border, Kariba demo, rotary border, post, and Seko Nakamurguita, Kuno Zimbabwe inside. The other side, that is Zambia, and it's Quadoro, Zambia, Stendamberi, and kana tripanap. Remember, Ndopa no Gadroma gates, and it Zambian side, Vano Gadroma gates, Gadocheka, Apo, Panisha green Apo, Panacho Chimechina green. They go beyond do. Munoto vane Pinda station yogadroma gates Zambia, then kwedo Zim side mukacheka kuside ikoko kunotone nzira inotopindawo kuendawo mustation inobikwa magetsi edu emuno muZimbabwe. So zvatoda kuita toda kumbokutorai timboenda nemi pademo timbonatsokuratidzai kuti zvakamira sei. Inini sasekuru vevanhu basa rangu kukuratidzai vazukuru vangu muZimbabwe yese kuti zvinhu zvine zvichitora nzvimbo. Aiwa, hande munozvionera muone kuti zvinofamba sei. Hande munonatsozvionera ndimbonatsokuratidzai kuti zvinofamba sei tiri panapa nachiundi Zim uncle. Ukacheka the other side, that is Kariba, chanokuratidzai Kariba, and then Zambezi River iri kutotangira ipapa zvichidaiwo. So ndo zvandoda ndikuratidzei tichipinda mukati umu, hande munozvionera. Kariba demo ndofunga muri ngozvionera patiri patirumbofamba. Sasekuru vevanhu basa rangu kuti ndinge ndinokuratidzai kuti zvinhu zvine zvichiitika. Sezvamuri kuona vari kuratidza kuti vane zvavari kugadzira pasi apo zvatisingagone kuziva nekunzwisisa kuti zvii zviri kuitika ndiri. So apa patakubva kuZambia, this is Zambia kwatakubva tichidzokera kuZim side tiri paKariba demo. Inzwai izvi, inzwai. Nhoroondo yenyika yedu haigone kuva nhoroondo yakakwana kana kuti izere kana tikasataura nezveKariba demo, nemhaka yekuti pano ndo pane chishamiso chakakura. Kariba, it is one of the biggest man-made dam in Africa, and also remember kuti ndo rine panogadzirwa magetsi pakakura, supplying two nations, that is Zambia and Zimbabwe, handiti zvese zvichibva muKariba. So zvakakosha kuti tinge tiri tinoziva nhoroondo yenyika yedu, also nekuappreciata nzvimbo dzakanaka dziri munyika yedu. Kana uri kunze uri kwauri zvakangonaka to preach also the good gospel about our country, about Kariba dam, the wonders of the mighty Zambezi River. Nezviri kutoitwa maprojects anenge achitoita panapa zvirorazvo pane zviri kutoitwawo. Unfortunately hatisi kunatsozotora nzvimbo, but pane zviri kutoitwa panapa pademo. So ndida kungokurudzirai maZimbabweans kuti kana tikaonawo mari timbouyawo tionawo kuti zvii zviri kuitika. Sasekuru vavanhu ndawana mukana wekuti ndinge ndiri ndinouya panapa and chizviitire ndichida kungoinspirawo someone kuti aiwa zvinogoneka, and unogona kuzviita nemari shoma kuuya panapa nevana vako zvavari kudzidza kuchikoro. Ombovati aiwa handei paholiday vana vangu ndinokuratidzai kuti kuKariba kwachona Kariba demo zvakamira sei. Remember kuti Kariba demo ndo inopatsanura Kariba dam. Also this is the mighty Zambezi River. Ukada kucheka ku right side
ndokune this is Zim side and ku left side ndoku Zambian side and panapa ndo panogadzirwa magetsi enyika mbiri idzi Zimbabwe ne Zambia nditi tichida kungoramba tichingokurudzira kuti ngatitaurewo zvakanaka panyika yedu zvakafananawo neizvozvi tisamirira vamwe vanhu vanobva kure kure kuti vazotaura about these things handiti vanobva kure vanouya vachizotaura about Kariba nekukura kwakaita Kariba demu so ndozvandango ndouya zokuratidza ichikuratidza iwo neno ndichitoonawo pamwepo handiti kune vane vachida kuti sapota pamavidheos atichaita mavidheos ekutravela ekuendawo kunoonawo maholiday resorts maresorts atinawo muno muZimbabwe. If you want to support us unokwanisa kutibata, you can hit our inbox, even kutifonera panhamba dziri pascreen, then isusu tohotiudza kwaune uchida kuti tiende, and then toenda iko kutondotora mavidheos tozodzoka tikuudzai kuti budget yakamira sei yekuti munge muri munoenda ikoko. Very soon toda kuenda kuVic Falls, also toda kuenda kuinyanga. So kana une malodge sezvakaita kunoko kuna lodge kuno Kariba tine lodge inonzi iyo Tadi Hill Lodges, ndo vari kuti vanga vachiti hosta, ndo vanga vachitipa pekurara kwemazuva tiri kuno. So kana une lodge yako holiday resort even anyway unokwanisa kuti bata kuitira patinouya ikoko wotora advantage yekuti tatombosvikako toadvertisa hotel yako, restaurant yako, your business handiti sezvatatoita kunoku tine vamwewo vatatoadvertisa also. Kune inonzi you can search kana uchida kuzopinda mumacruise handiti kune inonzi Shark Cruise kunoku kuKariba. Ivo vanokupai cruise yavo yekuti mupinde mumvura, chikepe chekuti mupinde mumvura zvakanaka nemari iri pasi pasi. Aiwa ndo zvatati tikuratidzei tiri panapa muchizvionera. What do you think about this video tiri kuita? Zvaunokwanisa kuita unokwanisa kutiudza kucomment section kuti unofungei nezvemavideos ekutravel handiti muri kumafarira here. Isi tiri kuitira imimi ndimi varidzi vebasa iri. Zvakanaka here izvizvi because tatafunga kuti zoni tiite zvetravel also nezvecharity zvatagara tichingoita tiwedzere content kuitira kuti munhu wese akwane awane pake paanokwana paunenge uchifarira. What do you think about this video? Unogona kutiudza kucomment section. From Uncle saying the only Zim uncle. Much love.